ndakazina kuda munhu wabuya inenge nadamari kachena ndinogondi peiya mangwana ndinogondi tambudza vamangwana Akazuai, moroi, makadini, linchani. Murika botu. Ndakonere. Utini. Muribwanji. Tinokukwazisa isiyalibingelela muli yeZimbabwe ukuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo. Silokhe sikhona apha ke eBhora. Nasirari mwezuva. Nasirari mwezuva. Muri yeZimbabwe nasi uno nauya tauya nayo ka imwe nawo zvakare inoshungurudza yekuti vana kana vanetsekana mumhuri. Hanzi ukapembedza n'anga nenobata mai kana mama vanzi ndo varoi unoita sei? Unoita sei? Pakaoma ipapo. Ndonzwa vazhinji vachiti ai nyango amai vangu vakanzi vanoroya. Kana baba wangu vakanzi vanoroya. Aiwa ndinomira navo. Hapana pandinovarasa nekuti vabereki vangu. Pane kwaMusami yatakaita takanzwa vanhu makomenzi vachiti vana ngavasarasa mai nekuti mai vairoya. Mai vanofanirwa kungomirwa navo. Nguva dzese kunzima valale makaya asaziwe nakuwe lapho khona kunga inyanga kumbe umpostori kumbubani ngabuye kutshela ukuthi umama owakho uyaloya ule mithi ayibambayo uyenzani iziphi izinto osithathayo ukuzenza uyakholwa yini ukuthi mama wakho engakuloya owakuthola 9 months ukuthi ebulethe emhlabeni ukuthi ezokuloya ukuqedise asichatofana uzonde chekuti ka muroi munhu kubewa anochemawo kana akabewa nemunzwa achiti anochemawo mai zvichireva kuti vese vatinoti varoya ndivana sekuru vevamwe vana ndivana baba vevamwe vana vana vevamwe ichokwadi mira izve manini ke sithi ukuchiyela isikhathi lesikumama echasise indaba yakhe asizwe ukuthi kuhamba njani sokutheni nxa abantwana sebeze befike ukuthini bethi umama uyabaloya sefuna lokumbulala asebesenza imthandazo yokuthi umama efe kuhamba njani sokutheni kahle manini ke simchiyela ithuba esichasise ndiyo nawo yathina yo muri yeZimbabwe muzuva ranhasi evana vashungurudzwawo zvakare namama vavo vakutoti ko amai vanofa rini vari kubata mishonga yekuti mama vafe mama ngavachifa vanofa rini mama senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa nashe kutama. Ukamsandidaro, ndakazina kuda munhu wabuya vangu inenge nadamari kachena ndakazina kuda munhu wabuya vangu inenge nadamari kachena ndinogondi peiya mangwana ndinogondi tambudza vamangwana rangu zita ndinonzi Chipo Makombe rekuberekwa asi rekuroorwa ndinonzi Maitsiga ndinogara kuno kwaRukainga muri Umba machi munoera nguruve aiwa ndoera gwai ndiri gwai mukuru wambwa Machuma
dambudziko rangu rakamira sekudai izvi. Muna January gore rino 2023 mwana wanzvadzi yangu akarwara, akaroorwa ku44. Akatanga kurwara. Hanzvadzi yangu inove yechi6 kubva kwandiri. Anogara kuUMP. Ndokwaanogara. Ikoko kuUMP ndokunogarawo zvakare mama vangu. Saka mwana uyu arwara, akandifonera akati mwana ari kurwara. Ndikaendako ndichida kunoona mwana wanzvadzi yangu airwara. Pandakasvikako ndakaona mwana zviro kwazvo airwara, airwadziwa nemakumbo achitadza kutsika. Takwazisana takurukura. Akachizogara neni pasi akatanga kunditaurira kuti uri kuziva here kuti dambudziko riri kuitika mumhuri medu rakatanga sei. Nekuti kumashure uko ndine hanzvadzi yangu yekutanga yakafa 2014. Mumwezve akafa 2016. Mumwe akazobva 2019 pakanga paine COVID paya. Saka vana hanzvadzi dzangu dzese dzakashaika. Wa 2019 uyu akatongofira kuMozambique, hatitozivi kuti zvakazofamba sei, kuti akavigwa kana zvakamira sei. Patakamboedzawo kutuma hanzvadzi dzangu zvakaramba kuti tinyatsosvika, kunyange kuona bhodhi yake havana kwanisa kuiona. Saka hatitoziviwo kuti zvakafamba sei. Asi ava vaviri vakafa, vakafirawo pamba pangu. Nekuti baba vangu vakashaika, ini ndiniwo dangomba medu. Saka matambudziko paanouya anotongonanganawo neni. Pavakarwara ndakatorawo vana vamai vangu ndikagara nawo. Ndikamboedzawo kufamba nawo kunovarapisa kuzvipatara. Asi zvakakona, vakashaika. Uyu wekutanga uyu wa 2014 akashaya hana kusiya mudzimai. Asi akashaya 2016 akasiya vana vatatu. Variko kumusha vanogarawo nagogo vangu. Saka takurukura mushure mekurwara kwemwana uyu. Akachitanga kunditaura kuti unoziva here kuti munhu ari kukonzeresa izvi ndiani. Ndikati handizivi. Akati ndimai vako. Mai vako ndo vari kuita izvi zvese, ndo vari kupedza vana kuuraya. Saka inini ndakafamba. Pandakafambawo hanzi ndakaudzwa kuti ndimama. Saka zvandiri kuita inini zvinezvi ndiri kushanda nemaprofita. Akataura kunyange nezita. Hana unditaurira zita remuprofita, asi takazozvinzwa nekufamba kwenguva. Muprofita ari kumusha kwedu ikoko kwavanogara namama. Akandiudza kuti ndiri kuita minamato yandiri kuita. Ndine flu. Ndiri kuita minamato yandiri kuita yekuti ndite sei ndiuraye mama. Nekuti mama ndo vari kuita sei, ndo vari kuchipedza. Paakatanga kunditaurira handina kuda kupikisana naye. Nekuti ndaisatozivawo, ndaida kunyatsonzwa kuti anyatsonditaura kuti zviri kufamba sei. Ndakatora side rake akanditaurira zvese. Asi akandiudza kuti iwewe ndiwe mwana watanga tisina kuudza pavana 5 tasara. Iwe ndiwe ndisina kuudza kuti mama ndo vari kutipedza nekuti iwe hauna hana. Saka hatisina kukutaurira. Kati asi hamaidiwo kundiudza. Zvikanzi takangotya kuti iwe hatikuudza nekuti hauna hana. Zvadaro nekushaya hana kwangu ikoko ndakabva ndauya. Zvikandinetsa zvakare kuti ndizvigamuchire. Ndabva ndabata imwe sister yangu. Inogarawo kumaraini ari kudhuze kunoku kwaakaroorwa kumba kwake. Chibva ndamufonera. Saka pandakamufonera ndakangoti nyaya ndoda kutaura newe haitoti titaure pafoni. Ndikukumbira kuti ndiuye kumba kwako. Iye akanditi ndinoda kuuya kukliniki nekuti togara padhuze nekliniki. Ndiri kuuya mangwana kukliniki ndobva ndasvika kumba kwenyu. Akauya kumba. Tikatanga kutaura nyaya akati handisi kutombozvizivawo, hapana akambondiudza nezvavo. Ndikati saka toita sei, nekuti iye ari kutaura kuti ada kuita sei, ada kuuraya mama. Zvikanzi toita sei. Iye anopindawo kuchechi kwaanopinda, achibva aendawo kuchechi kwavo. Nekuti kumashure uko ari kuti akambenga audzwa kuti pane mashoko achanzwa mama venyu. Saka munhu azongwarira kuti mama wenyu pavachazvinzwa vachagona kana kustroke, nekuti mama wangu vanotomwawo zvawo mapiritsi eBP. Saka zvikanzi ndege ndichidzokera kuchechi kuya ndinovataura kuti pamwe ndo mashoko anga ari kuti mama wakazvinzwa unogona kungostroke. Achibva aenda ikoko akasvikoudzwa kuti zvechokwadi hanzvadzi yenyu rira sei inayo minamato yairi kuisa kuti mama wenyu vashake, munokwanisa here kuti mama wenyu vauye kuno. Ndikabva ndati abva uya. Zvikanzi manje hatina mari. Kandi manje toita sei. Tibva ndaendawo kuchechi. Ndine madzimai andopindawo nawo kuchechi kwedu. Tibva ndavaudzawo, pakaonawo Hana akakwanisa kundipa mari. Tibva ndaita kuti mama wangu vauye. Vabva vauya kunoko. Iye hatina kumuudza kuti mama tiri kuvatorerei. Takangotora mama patauya nawo. Even tagara nawo mama takatoita dzinenge 3 months.
mama tichisha kuti tovaudza sei nyaya yange isingatauriki iwo achingonetsa chinda kuenda mumba kwangu chingoti aiwa mama chimbogarai pane mhepo iripo mama yatoda kuti mumbobatsirwa pane zviri kuitika mama kusvika hanzvadzi yangu ndakazomutumira matesti ndichida kunyatsonzwa kuti nyaya dzake anga ari kudzifambisa sei dzekuuraya mama ndakamutumira matext iye hana kuzoti ndaizviitirei nekuti matext angu ndichinawo kunyange kusvika nanhasi mufoni mangu ndakatanga kutaura naye ndikamubvunza kuti saka iwo nhau yako iri kufamba sei akati ndiri kutoita munamati yangu ndoitira kumba kwangu chandiroda ndechekuti February kana kuti March amai vanofanira kunge vafa saka takagara February akapera March akapera chataingoita kungonamatawo February apera March apera mumwe munin'ina wangu akazomufonera akamubvunza akati naye hanzvadzi inga March apera saka uchaita sei noti mama wangu ari kunoko vana vaye vananzvadzi yedu variko kumusha ndiyanawo svikanzi saka imimi matondiudza kuti mwedzi wapera kudi imimi nandakuudzai kuti chi ndoda kuuraya mhandu iyi ndikugadzirei musha asi mimi maakuedza kutaura zvese izvi kati zvakangotiremera kwaiwowo wakadi kuti tifambewo tese dai wakatitora even kuudza hama dzamama vedu kuti paita dambudziko sinzi vana vangu vapera kufa zvechokwadi dai takaita sei dai takataura nana sekuru takaita sei takavaudza kuti ndo zviripo takafamba nana sekuru even kuti vazvinzwira kuti zviri kuita hama yavo akati kana ndakazviita asi chandoda ndinoti mama vafe ende vanotofa zvechokwadi saka takagara namama kubvira ipapo kubva muna January kusvika izvozvi musi wa2 November gore rineri mama vakati vada kuenda kumusha vaenda kumusha but zvakangotinetsa kuti tichigara tisina kuudza even hanzvadzi dzavo ndikati kune munin'ina wangu vana sekuru ngativaudze nekuti takwenda namama kumusha hatizivi pamwe anogona kuzosara akavatema nekuti zvemuteuro zvakona pamwe anogona kuzongovauraya tozotaura tichiti kunana sekuru kuti mama vazodai vanogona kungotibvunza kuti makadi kutiudza saka takafonera mwanzvadzi yamama wangu tikati sekuru tiri kuuya kumusha namama zvechokwadi hanzvadzi yavo yakauya tikataura navo tikavaudza sekuru ndo dambudziko ratinaro hanzvadzi yedu inogara padhuze nepamba pedu akangouya musi watakasvika nemunin'ina wangu akatimhoresa namama achibva adzokera kati kumusha mama pavakauya vakatosiya zvinhu zvavo zviri mumunda aitondinetsa ndiri kunoku zvinhu zvamama zvakawanda chikafu chavo chiri mumunda ndikati vatsvaga vanhu vanokubatsira kukuhwa chikafu chamama but tichisvika pamusha hapana kana chiripo mama wangu anogara nenherera dzavo nhatu idzodzo dzatinongotiwo kana tikanhonga tovabatsira kuchengeta nekuti hapana anokwanisa kuvachengeta hanzvadzi dzangu dzodzo dzasara 3 but mumwe nemumwe ari kumba kwake hapana anoya ini nemunin'ina wangu tisotoona kutoti vana vadya here vaenda kuchikoro vapfeka mauniform ko mama vadyei ivo havatombocheuka even patakaenda tazoenda kuchityoko zvakanzi pane mwe muprofita munofanira kuenda naye murume wangu akandibatsirawo nevana vangu vakandibatsira kuti ndihaye mota yekuti tiende nagogo tinovasiya pamusha pavo hanzvadzi dzangu ndakangovafonera ndikati chibva kuairport kwauri uye pano pabhora tiende namama kumusha hapana akauya vese mumwe wachanotogara kuzasi padhuze nepanapa haana kana kukwanisa kuuya even kuti atibatsire saka hatitozivi kuti maybe vari kuzvizivawo sekutaura kwemumwe wavo kuti mama wanoroya pamwe ari kusaiti rumwe chetere hatizivi saka mama ezvinezvi musha chaiwo wanga vasitorina ndakaedzawo nepandogona murume wangu akandibatsira still zvakadaro zvakaoma kuti ndikwanise kuti ndivake ka1 room kekuti mama wangu vagare nekuti pane vanoenzva dzangu dziriko naivo mama havasisina baba wangu vakashaya kare kare chekudya chaicho hapana pekuti vagare pacho nipapo hapana izvozvo ndakangokwanisa kuti ndivake kamba ndikatengawo dhoo nedhofuro marinaka namahwindo amaka na floor vanongodzirurawo vogara pachana chakangondikoshera ndekuti mama vangu vagare panonzi pawepota ndiramba ndiri kuvakwasha ndosvika kuvonika mama saka moita sei saka variko kumusha hanzvadzi yangu patakasvika akangotimhoresa haana zombodzoka zvinhu zvepamba pamama angatochera makomba akatoti mama havasi kudzoka nokuti aiexpecta kuti mama vachatoya vari mukofini anga atochera makomba ekuti achadyara chibage laini chairo rekuyanikira mbatya takasvika uyanika hembe pamatombo akatora zvese akaendesa mumba kwake saka chiri kundinetsa ndikuti handisi kuziva kuti paasara apa achasara achiita sei nepfungwa yake kuda kuuraya mama sekuru vauya takavaudza tika sekuru ndo mamiriro azvakaita
ndozviri kufunga vakati zvineni handigoni kuti ndiende umba kwake nokuti ndiri pano aziva kuti ndauya anofanira kuuya kuzondimhoresa. Haana mboya kuzomhoresa sekuru hanzvadzi yamama. Sekuru tochidii? Sekuru akati ini ndakasununguka vazukuru. Kwese kwamunoda kuenda tikati kenyangwe isusu takasununguka sekuru tikaona anotibatsira kuti tinyatsoziva kuti mama vanoroya nekuti ini handigoni kurambira mai vangu kuti vanozviita nekuti zvinoitwa nemunhu mukati merima nyangwe inini hapana anoziva kuti ndinoitei kana kwadoka. Saka mama handigoni kuvati mama wangu havaroye kana kuti vanoroya ndo vakadya vana kana kuti havazi. Chokwadi ichocho hatitozivi asi nehanzvadzi dzangu nditoona kuti hapasina kana kubatsana pada vanenge vangoti komi muri vana vasikana munoshanda namai venyu. Saka neniwo handitozivi zvichida ndogona kunge ndiri kutoshanda namai vacho ndisingazivi. Saka chandiri kukumbira mhuri yeZimbabwe kuti kana pana anogona kundibatsira chandiri kushuvira muupenyu hwangu ndechekuti ini nehanzvadzi dzangu tiite chinhu chimwe chete tijekeswe kuti mama vedu vakamira sei. Kana mama vachibatsirika vabatsirike, kana uri kwauroi vachibatsirika vabatsirike asi zvijeke. Vanasekuru takavaudza vakati isu takasununguka kunyangwe neni nemunin'ino wangu yeye tinoita zvekumaprofita kwautombonobatsirwa asi hanzvadzi dzedu ndovaridzi vemusha nekuti isu tiri vana vasikana tichifungidza kuti vanakomana ndovaripo ndovana baba vatigona kuti kana dambudziko rauya toitira pamwe chete asi hanzvadzi dzedu dzese dzakasuduruka. Ini nemunin'ino wangu tisitamira namama. Saka zviri kurema zviri kurwadza kana izvezvi kuti ndifunga kuti saka pavakasara chichi chaitika. Vanasekuru vangu vakavaudza hanzvadzi dzavo hanzvadzi dzangu wacho akati saka yatongosa ndikati zviri nani nekuti mama vaigona kufuma vakafa ende vazofa tozotaura here kuti takambozvinzwa izvi kuti waida kuuraya mai tikanyarara. Saka ndakaona kuti kuudza nasekuru zviri nani panoti tigare takanyarara. Saka vanasekuru vedu vari kuzviziva ndine hanzvadzi dzangu tudza mama dzandakaudza but still vakangondipa zvimwe chete vakati isusu hatigoni kuenda kwaari chatokudzani chekuti kana imi vana vasikana maona kuti maremerwa nekuchengeta mama takasununguka kutora mwana wedu patinoona kuti zvakare idambudziko nekuti mama avazoendako zvinenge zvakangooma still vakasiyiwa pamba nemurume wavo. Saka isusu ini nemunin'ino wangu chishuwo changu ndechekuti mama vararame vari pamba pemurume wavo. Kunyangwe hanzvadzi dzangu idzodzo ndinoshuva kuti ngavauye tibatirane kana riri dambudziko rekuti rinobatsirika rinopera tobatsira. Even izvozvo hama ivo vana 3 vavo hapana anozoti vadyei hapana anozoti vageze vapfekei hapana anotombozvicheuka ivo nemhuri dzavo vari kudzimba kwavo. Dambudziko nderangu dambudziko nderamama endeni kuti ndirege kuvachengeta nyangwe mai vari muroi ndichatovachengeta kusvika vachitorwawo nezuva ravo. Handizivi kufa kunouya pamwe ndichatanga handitozivi kuti mai vacho anosara vakaita sei kana ndivo vanotanga handizivi asi dambudziko rangu chikumbiro changu ndechekuti dai ndawana anondibatsira kuitira kuti zviri kunzi zviri pana mai vangu zvijeke zvigadzirisike. Ini nehama dzangu tiyanane kuna ana bamunini variko but hatitozivi kuti vari kupi kana kutomboziva. Even paifa hanzvadzi dzangu vaitobata foni otondibvunza kuti saka waita sei ikoko uri kuzvifambisa sei wazodii hapana anouya hapana anokupa hendi. Saka murume wanguwo anomira neniwo asi zvinorema nekuti mukwashaka ipapapo oti endai nedambudziko ramainyu kumusha varidzi vemusha wacho vakomana havapo zvinongorema zvinoda tichiitirana pamwe chete. Saka ndaizokumbira kuti dai pana anogona kundibatsira. Iyi nhau iripo yekuroya kwamai yajeka zvabuda pachena kana vachibatsirika vainawo uroi zvide pamwe tinoroya nawo sezvo tiri vana vasikana handizivi tibatsirike. Ko pandandoda kunzwisisa ini ndepekuti imimi mune matambudziko ere amuri kusanganawo nawo imimi makazvimirira kwete vanasikana makazvimirira mune matambudziko ere amuri kumbosangana nawo ekuti mungangoti kuda zvekutaurwa nevamwe vana kuti ndimama ndo zviriko kwatiri. Matambudziko atusangana nawo isusu mukati medzimba dzedu ngehongo matambudziko uchirarama panyika hashaikwa. Inini ndakamira pano 2014 iyo pakashaya hanzvadzi yangu ndakarwarira zvekufamba ndichitoerera blood chairo ndakapera ndikaenda kuchipatara pandiri panapa ndachibereka ndakabviswa ndakapotsa ndafa asi ndakabviswa still 2020 ndakarwara futi ndaingonzwa musana kurwadza chichi ndifunga kuti musana ndazoenda ndikatosvikonza
une inonzi chi yeshuga inonzi chi chirwere cheappendix yangu yato hazvo kuti chero nguva unogona kungofa nekuti yada kutoputika ndikaitwa zvekare emergency op ndikaoperatwa. Izvinezvi problem yandinayo ndeyegumbo irori rinondirwadza. Pakurara unonyatsonzwa kuti ya tine BP, gumbo irori rinorwadza. Iye munin'ina wangu yakarwara izvezvi negore muna June kuenda naye kwamurera zvikanzi kwenyu kune munhu akamborwara neasthma here. Tikazvishaya nekuti hatinombonzwa munhu akarwara neasthma. Akarwara zvokuti ndakatofunga kuti pamwe akufa futi. Akazonoponera kuchipatara akadzoka. Ariko akurikavha zvake. Saka matambudziko tinosanganawo nawo mukati medzimba izvozvo. Even mukati memarriage yangu ndakatombonetseka ndikatombogara almost 5 years. Murume wangu akangoenda. Hafone, hataure newe. Handitomboziva kuti chichaitika. Ndikagara pamusha ndikashanda even kumaprasi. Ndichita kuti vana vangu vararama. Ndikagara pamusha akazodzoka. Saka handitoziva kuti zvaikonzerwa nei, noti hapana hatinomborwa hatinombotukana hatinomboita sei, but ndakagara 5 years ndakatoita seshirikadzi, but ndakagara ndakarindirira vana vangu kusvika izvezvi. Ndo mamwe matambudziko atisonga iyewo wacho marriage yake inotombomira zvakanaka. Saka hatichazivi kuti iri kukonzerwa nei, ndo zviri kuitika here kana kuti zvinhu zviri kungoitikawo mukati memhuri. Hatizivi kuti zviri kubva nekupi. Ko vanakomana pavari kuzoti mama ndo vari kutidai matambudziko apa vari kusanganawo nawo? Inini dambudziko re1 ndiye wandakataura naye ari kuno. Ainditi handizveni mukati memba yangu zvinhu hazvisi kundiitira zvakanaka. Ndonzwa musana, ndonzwa kudii, saka handitoziviwo. Ndiye munhu wandakataura naye. Iye mumwe wacho ari kuAirport iyeye akanetsanawo nemudzimai wake, mukadzi wacho anzi akutoenda kubhawa. Hanzoti chainetsaomba maochi handina kumbogarawo naye pasi kuti ndinzwe kuti chii chakakonzeresa. Pandaiwanza kuti vari kunetsana. Tombosanga ipapo ndakaoperatwa pandiri muhospital murori akauya. Kochi akati hanzvadzi yenyu chipfambi chaicho. Saka indatadza kugara naye. But chikundi chamusoro ndechekuti iyewo hanzi akupinda mubhawa. Hanzvadzi yangu ndiyo yasarawo ikugara nevana. Ari kumba kwakewo kwaari kugara neuyo. Uyowo wana ari kumusha yeye aida kuuraya mama. Handina dambudziko randati ndanzwa kuti pane chii chiri kunetsa chiri kuitikawo mukati memba yake. Ko pamunofamba imimi hapana pamakambobata mai venyu here kuruva? Ainini kutaura chokwadi handisati. Kana iye munin'ina wangu yeye kwaanoendawo kuchechi kwake, inini hangu handipinde chechi dzemweya idzi. Asi iye anopinda idzodzo, anotombofamba uno kukanzi kumativi mana, kuri kuya ani, kuri kuya ani. Hatinambozvina. Even mukuru wekuchechi kwacho ndakaenda. Ndikati aiwa, inini ndiri hazvinene kuti munopinda nemunin'ina wangu. But tikukumbira kuti mutudze chokwadi. Kana ripo dambudziko pana mama mutibatsire. Pamwe pacho mucharega kutudza nekuti uyu munin'ina wangu munopinda naye muchechi menyu. But toda kuti mutitaure chokwadi. Akati ini handite izvozvo. Kana paine zvandaiona ndingadai ndakakuudzai. Even yeye wakazotibatsira patakaenda namama kumusha. Ndakaendawo ndiye munin'ina wangu akanomutsvaga tikaenda. Ndikati ini chandiri kuda ndechekuti musatinyenyeredze. Tiudzei chokwadi pana mama. Akati pana mamunyu handina kana dambudziko randiri kuona. Saka handichazivawo kuti pamwe vatinoonawo pamwe vari kutinyenyeredza here nekuda kwekuti munin'ina wangu anopinda ikoko here. Asi hatina mbobvira takanzwa dambudziko rokuti mai venyu ava vanodai, even kuti mimi vana zvamuri kudaiso mukati medzimba dzenyu mai venyu vane zvavari kuita. Ini mai vangu vakati ndakasununguka nokuti takachizovaudza kuti mama ndo zviripo. Vakati aiwa zvomusina hana. Ini handina hana. Makaudza amai, mukaudza sekuru, mukaudza sisi. Hasho hamuna hana. Handina, handigone. Saka ndakazovaudza. Apa maudzawo isusu. Imi ndakuudzai futi uchahana. Asi donzvo rangu ndirongoti ndoda kuti tibatsirike. Kuti kana chiri chokwadi mama waite sei? Vasunungurwe. Saka mai vangu vakati inini handina kana dambudziko vana vangu nekuti chinondirwadza ndechoti izvozvo ndine vana. Nezera rangu mama wangu wakuma 73. Handifunga kuti ndichawariritira vana ava kusvika vakura. Ende handifarire kuti ini ndakakuchengeta imi mukakura nhasi ndisirwe nherera. Ndakasununguka kuenda kwese kwamunoda kuti ndiende. Kana uri uroyi hwangu hwohwo handinaho hubatwe. Noti mama vakati aiwa kwese kwamunoda kuti ndiende nemi. Ndakasununguka. Kana ndinaho pamwe ndinomutswa ndisingazive.
ndibatsirike mama hatina dambudziko nawo hamuzvadza mama wangu hatina dambudziko nadzo nekuti naivo vakati aiwa ha takasununguka kuenda kwese saka rubatsiro rwedu hatizoti runobva kupi kune vachada kutibatsira chatiringoda kubatsirwa mai vangu vakati kwese kwamunoda kuti ndiende nehanzvadzi dzavo ndakasununguka kana ndichibatsirika ndibatsirike. Muri Zimbabwe machinzwa chirongwa hanzi izvo wekuEpworth mukadzi akubhawa. Wanzwa dambudziko iroro? Ndarinzwa dambudziko. Izvozvo zvinoitika kumadzimai akawanda. Madzimai inyaya dzataita dzakawanda dzekuti mukadzi kusanganisira musikana takaburitsa uye apfambi wekuzhombe aitaura kuti ndakatiza mumba mangu nekuti murume wangu akanga amubata aine makondomu homwe, saka akati murume wangu ipfambi saka ina handichamudi. Asi kanzo muri kuona zvinoitika, it's a vicious circle. Iwo unoramba murume wako nekuti ahura. Anzi varume ndo zvatirika. Paenda ena chera. Nhasi ndinemi. Varume ndo zvatiri nai. Tine kachipfambi katinako. Asi vana mama varume handisi kuvasapota. Varume havarambirwe chipfambi. Nekuti zvinoitika ndezvokuti wamuramba nhasi. Wauri kunosangana naye? Waku maybe une vana 3, 4. Uchadoka chidhara kachinoriritira vana. Chidhara ichi chine mukadzi wacho. Zvawairamba kuya kuya. Ndo zvavakukonzeresa. Saka it's a vicious circle. Zvakaoma. Ndio nawo yatanga tinayo muzvara nasi. Nawo yatanga tinayo muzvara nasi. Ameno selingajaja lisho ukuthi libona njani bathi bona bacela usizo ukubana behlamjululwe emulini akuvele egcekeni ukuthi mama uyaloya na kumbe cha. Pakaipa. Kunzima. Semazwawo sithi nokukhulutsira kusubscribe ku YouTube channel yedu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ranguzita ndinonzi Andrew Neshama. Tadiwa nashe kutama umanzanganei special. Umune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. RWAVO